This has been ndozondo redu ratabika nhasi iri. Muri kungoona zondo racho kuibva kwaraita. Aya mapoto aya anonzi iCook. Saka zondo iri rabikwa nemumwe mutoo. Recipe yacho tichangoisa zvishoma apa tatizozopa yakawanda because recipe yacho yakaoma. Saka zondo redu raibva rakadi apa. Iyi ipounded yam yatabika sesadza iri yatajaira riya zvakatosiyana. Iri pounded yam. So we are ready to eat now. Yaitizve yam. Sadza riri pounded yam. Tochipakura zondo. Umwe ungazoti hatisi zondo, izondo iyi. Iri zondo iyi. Muri kuona iri zondo iyi. Ko mutoka tipamidzire. Yaitizve totanga neapa. So now mukadya neapa. Tombonzwa. Kudya wakasungwa mpira zvakondo. Zondo rakabikwa namambokadzi. Motopota muchiuya kwambuya kuzodzidzira kubika zondo. Mukangoribika musi wani ana baba wenyu havachatombobuda pamba, vanogara ipapo vanenge vachingodzoka kuzondo. Saka cherechedzai zondo recipe.